And to keep up. Diane. Dini. Come in. One minute, Joe. Bamini kuye kunoku babati. Asimagona bamini tata nenguwa. Ndatekedza. Hayi ndiri boy nikulezi. Ndatekedza inibonona mukoma kana kulezi. Momini ndo pamagona. Right, what say Ines? Kumboka akusibhoko mukoma kundosaka ndauya kuno. Chii futi. Mainini kuno every time ndichingobva kubasa chete. Varuba kungobata foni yangu. Vachida kuenda kumameseji kuWhatsApp, vachienda kugallery kumafoto ndiuche kuti manje ndambosiya ndavadzemura manje. Inzwai manje. Ndavosiya ndavaro. Vanobatirei kufoni yangu. Aiwa. Inzwai zvemanje bamnini. Mira ndikurayirei. Mira ndikutaurirei handiti. Vakambozviita futi. Ndikavasiya but hayi ndasiya ndavarova. Bamnini nyaya yefoni ka inoita kuti mutadze kuwirirana namai nini handiti munoona inini like ndiri panapa namai guru wenyama ina ndabasa nefoni mai guru wenyama vanoziva mapassword yangu yesa vanoziva password yangu yese vanoziva apa foni yangu ikarira apa ndoti dairai munzwa kuti ndiyani but ndine zvimwe kazvandoda kuti vasaone girlfriend here mune girlfriend hamuna saka wapika foni mudairi foni yangu bana zvekubasa zvekuti izveni baba D zvese zvekuti munoziva kuti chii dai baba D ava vaita zvechigure vaindirambidza foni yangu ndotoisiya panapa wachibata ndina inayo foni but mukoma ini yangu ndaramba naiyi andauya nayo foni wanodaira maiguru wako ini yangu ndinoisa password handini kujairwa nevakadzi izwai bamnini the more yamunomunyima foni imi bamnini muri munhu kwai hamuite chihuri hamuna zvamunoita saka mukamunyima foni amubva funga kuti pamwe pane zvamuri kuita mune zvirimo nepa hamuna kana zvirimo simple thing mukasvika kumba matoshaisha sorry sweet foni ndo rudo iri aiwa wapei foni wapei foni iyoyo ndichataura namai nini ende futi bebika it's not always pandobata foni yako sometimes vakadzi futi ngavasiyane nemafoni evarume but mukadzi anoda kungopiwa foni chete ndo pane nyaya yako kozi zvimwe ndezvekubasa mukadzi ukanyime foni taita mamwe madhiri ekuti ipapo but still chingomupai mukadzi wenyu anoziva madhiri anoziva zvikuitika kumurume wake ayo bamnini ndemowape maini foni don't worry about phone saka imimi mungade kuramba mukadzi nenyaya yefoni hamunoti munoputsa imba nezviri mawana wakatora namanje aiwa ibvai pano bamnini simukai muende ndakufona ndida kutosvika kumba ikokoko ndichitonzwa kuti mainini mawapa foni iyo isingatonetsa nenyaya zvimwe zvinhu kaiti kuti handimaona izvo zvizvi kana ndichinge ndiri pamba kudai ndo matambira atinenge tichiita yaya hatinetsana hatiite sei tichidai endemoita waizvozvo ati akanditeedzera wakabva aisawo pini ndichauya kumba ikoko endai ikoko baba chitangai kubvisa pini masvika kumba chingoisiyai patebho mukaona atora ikaringa mukadzi wangu daira foni muone zvinoitika zvinoita kuti rudo rwenyu rwuwedzere saka iri bho vamwe aiwa ndichasvika kumba ikoko mondowafarisa maini nani mosvika moti sorry wapei foni iyoyo alright mukoma hairi bho airitika aiwa ngade ndakubikirai but chimboenai mugadzisa nyaya idzo iri bho vamwe siyai mavharapo dho iroro egedzi you might take it. You might take it.